Do you really still want to work here? Yes, sir. I'm hearing your reports from my students and it means you are not coming to my lessons. Chimomira ku actor weird anditi. Apa uri kubva upi izvezvi? Ava ndobva maburnouts. Uri kubva? Maburnouts. Na 12. Ndati usvike muoffice mangu nangwai. Na 7. Izvezvi ngwai. Anonoka kupera maburnouts. I don't think panapa uri kuda zvekushanda, uri kuda zvekumboita zvemaburnouts. I think kumaburnouts ndokwa uri kuwana mari. Ndachimboshuta mavhidhiyo. Munondocheka pa YouTube channel yangu. Yanzi murangwa burnouts. So inhanda nyaya newe yakawanda. Ndakudedzera kuti ndikudze kuti you are fired. Womboita zvekumba zvemaburnouts. I think ndo zvinhu zvauri kunyanya kukoshesa kudarika vana vechikoro. Because vana vari kufoira. You are not even coming kuma lessons. Right now ndikubvunza kuti wanga uri kupi? Uri kuuya wakatisira matiches amene ndo zvamakupfeka mazuva ano here pabasa. I don't know. I really don't know. Sorry sir. No, you can't say sorry seka. Vana vachifoira. I think munokwanisa kubuda. Panapa isati yada kukuona eva murangwani. Itai zvemaburnouts. Do whatever you want with your life. Iwewe. Apa ndisunzisa. Ndenda kushandira kumba online. No. You are fired. Usaita nengoda udonyepedzera kusanzwisisa. You are fired from this job. Hauchisiri mudzidzisi wepanapa. Buda muno. Go. Ndisandadedza magati. Buda. Ndisandadedza magati. Woenda. Because ndaneta newe. Nyaya dzako hadzipere. Each and every day unouya une an issue yauda kuti utsanangu. Uri kutorera maka yako. One day. Ndichaita chikoro changu. Ndichaitawo chikoro changu. Chichanetsa muZimbabwe muno. Muchange muchiuya kumasports kuchikoro kwangu. Tichikubhurai imi. Munofunga kuti ndinonyengerera basa reuticha. Ndichaitawo chikoro changu. I think you Sarai ne Matthew School of Accountancy. Thank you so much for listening. Musadzoke zvenyu. Munhu akadai so. Uda uregerero hii. Wakuda uzondijairira manje. Wakuzondikwidza hasha. Inini handidi zvokunetsa. Ayo no wakungoda. Ayo wakunyanya kundijairira. Ayo no. Ndichaitawo mari se. Ende musandikumbire kana ndaita mari. Uchiri kudei muoffice mangu. Inini ndichange ndakushedza unzi se. Ndaita mari. Buda hako muoffice mangu. Ininika. Munhu anouya ku get aenda. Usandijairira. No, usandijairira. Get out. Buda muno. Ndaneta newe. No. No, wakundifilisa guilty ka. No, kana uri murume aufane kubva watanga uchema udaro. Saka mati chikose. Richiri peri basa. Andizivi kuti ndoita sei panapa. I don't even know. Chimotaura. 5 seconds ago wanga uchema but watomira. Ndikuita semurume sezvamataura sei. Ndikuratidza kuti ndiri serious nebasa. Ndikukuteerera. You know, ndokona kupa another chance. But you have to promise me kuti Joe makaipa sei. Ko ndozvipi? Ndikufara. Haugoni kuita professional for once. Anyways, get out. Buda. Buda muno. Buda. Same zala. Izwa. Mira. Get out. Danesa no Buda muno. Kane? No. Mira. No. Buda muno. Kane vitu ya mapina sanga da. Shit man. Get out. Security. So ndokumbura. Nakumbura la chance man tipo. No. This is not. Sorry. Zvokuti sorry ka wabvira kupinda muno muchingoti sorry.
but I don't even know kuti uri serious pausoro hwako kana kuti hausi. I don't know how to trust you right now. Hello. Endesa vana kumba iwe. Pane kadhiri kandiri kubeda 2 minutes. Katopera. Matise. So Basa ndakutanga ngwaisi. I think iwe chingobva panapa usadzokeze kangano hako zvekuti wakambodzisa panapa. You can forget about everything. Thank you so much. No, I don't. Samuona ngendinorama neko se. Izo zvinhu kumabhena ndikuisa ndikuposta zvinhu zvakabata vanhu avasumboona. Ndoti pamwe ndicheta umari nekubloka. No. But uri kunyembedzera kuchema kapo. Uri kunyembedzera kuchema. Saka kana ungori serious wamirire kuchema kwacho. Ndinoda kuti ndiri serious. Tazia kana face yangu iri serious. Mr. Murangwani ka. See, ndine mama students adaita aka. Panapa Matthew School of Accountants. Saka zvokuti une ma students ada kuita aka panapa zvine inini. But amudzinge basa rangu ine mama students. Utoida mari ndare. Of course mari toida, but is this the proper way yekuita nayo mari? Is this the proper way yekuti unoya kuzo uri teacher but you don't attend my lessons? What are you doing? What are we doing kana tichidai so? Balance savo. Ati balance kaka vana vachifoira. Samati mangwana basa tikutanga ndikutanga. Basa ripi ra ukutaura zvaro. Andozara class. I don't care about your students. You buda munomu. You have proved kuti you are not professional panyaya idzi. See, dai mangotaura time. Mangwana enda kumabhenhouse. You know what? I'm sick and tired of you. I'm sick and tired of your behavior right now. Handiti. Uri kundikwidza hasha. Atidi kuzodedzana na security kana panapa. Magadzi aripo panzapa. Nicely. Sekuru wangu kwari panzapa. Awazomubatira. You know what? Samati gosi. Apana zvebasa, iwe enda kumba kwenyu, go home and rest, Mr. Murangwani. Upenyu wangu uchafaya se. You want to threaten me? I wouldn't have. You want to threaten me? Dai ungori mumwe munhu ka wabuda kudhara. Dai ungori munhu ka wabuda kudhara wakanganwa nezvekuti wakambodzidzisa panapa. Zveaka zvese kanganwa hako maprofessional courses zese atinoita panapa. Basa kuchikoro kwangu andikuwanise. I'm calling the guard right now.